Akachinja mazita zvisiri pamutemo, handizvo? Haisiri nyaya yedare rino iri. Ya now a criminal offense. Munhu akaita sei akanofojera mapepa kuti asunge zvaari kuda, saka anenge akusungwa nemhosva yefojari iyoyo. Inoda kuenda kunoripotwa kumapurisa, mapurisa oenda kuCity of Harare, onoinvestigata kuona kuti imba yamunotaura nezvayo imbori yani, iri muzita rani, pazvakachinjwa zvakachinjwa sei muridzi wemba asingazivi. Ndinotenda, Mambo. Nyaya iyi yakambotongwa naIshe Sachirana. Vaitonga vakatitora, vakaenda nesu munzvimbo yeHonde Valley. Vakati, "Aiwa, imuri kutaura kupera kwemhuri, muchidazve imba yenyu pamusoro pazvo. Saka ngatimbotange tafamba, tinzwe kuti kwatafamba uku tinonzwa zvakaita sei." Tasvika kwaHonde. Izwai zvandiri kutaura, ndikuti nyaya yekutorerwa kweimba nekudzora kweimba hazvidi kufamba. Zvinoda kufambei kana munhu akafojera kuti imba atoimba? Zvinoda kufamba kuti Kuenda kuHarare kwacho, atenda kuti ndanzi imba ndakudzosera. Izwai, tibatsirei. Imimi nyaya yenyu ile kuti muri kukana nemunhu akatora chii imba. Imba iri kuHarare mutaundi, hakusi kuruzevha ba. Imba iri registered council, City of Harare. Saka ikoko ndovanokutaurirai kuti imba iyi yakambofamba sei kuti izotorwe nemunhu iyeye. Zvikanzi chii? Vakati ngadzose imba, asi pane chikwereti che€400 ngabhadhara. Saka 400 US taubhadharwa nani? Naiye achiri nezita pamusoro pedu, asi akaramba. Anoti kana abhadhara 400 ozodii? Mochizoita semhuri imba yodzosera mhuri yake. Saka kana abhadhara 400 yacho, Akatiza, haasi kutombobatika. Masamonisa uya uyazve. Saka kana asiri kubatika, vanhu vanokutsvaga mapurisa, ZRP. Takaenda kumapurisa kwaDC, vakati nyaya inoenda kwamambo. Hamuendi kumapurisa kwaDC, munoenda mapurisa eHarare nekuCentral, munotaura nyaya iyo because zvakaitikira kuHarare, inyaya yekuHarare. Hamuuyi, nyaya yekuHarare haiitwa kutasaba, munoitwa kuHarare. Mazwa here? Right, thank you. Right, Ndaramba muchangapinda. Ndakafa muna 1996. Ndafa muna 1996. Ndine mhuri yangu iri kupera, varume. Ndaona kuti mhuri yangu iri kupera. Ndine mwana wangu akafa muna February, chirema chisingatauri, asi mukomana uyo aishanda mumba memunhu aitambura. Asi ndine imba iri muHarare ine muroora, yakatorwa nemuroora wangu, akaisa zita rake kukanzuru, kuisa zita rake remba yangu nemurume wangu, akatora akaisa muzita rake. Asi kuti masamonisi aende, aendazve, haasi kuuya. Mambo, ndaikumbira rubatsiro. Mutumbi wandakagara panguva dzino unogara kunzvimbo yemachecheche. Kuuya nekudzokera hakuna chiri kushanda, kuuya nekudzokera hakuna chiri kushanda, Mambo. Saka ndauya. Alright, tanzwa. Asi unoziva zvinoitika kana iwe utotaura nenyaya yekuti imba iyi iri kuHarare.